Nekutenda, choir your faith alive. Was never jealous, more never into. Faith alive choir, once again, thank you, thank you, thank you. You make us proud. Kudenga kuna mahali, hallelujah. Dr. Kwanzura, naona madana mais nyemba. Madoneza kadrenyo Eubeki, also Piwana Pastor. Dr. Kwanzura, thank you. We have been seated for a while now, but the time that you have been waiting for, Yashika. But before we get into the word, ndakachishura kuti umbowana mazwi okunamanga uchigadzirira mweya wako kusangana neizwi ramwari. Kana wana manda uchikumbira Jehova wedu vane tsika yokuprofita upenyu wangu. Haleluya. Vangani vanoti Mwari profita upenyu wangu mangwanani ano. Toda kuti tisvike patinoshumira pamwe chete nekwaya yedu, tisvike patinonamata uti Mwari taura ineni panguva yemangwanani ano. Kwaya. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you.
Jesus. We worship you, Jesus. We lift up your name. We will pray in this place. Prophesy, my Father. Speak your word. Speak your word. In the name of Jesus Christ. Panguva yemangwanani ano. Tawani wanyashana Jehovah. Kuti praise gravo. Komunikita muranda wavo. A man that has been serving in the ministry for close to 40 years now, declaring the oracles of God. Ladies and gentlemen, help me welcome our Father, our Overseer, our Visionary, Father Chiyangwa. Somebody celebrate your leader. Celebrate your leader. Put your hands together. Let's make some noise to the glory of the Lord. Your name is Yahweh. Your name is Zosera nokuzo wazisa navateti tokusiya vedu baba makariti vatitungamira kusvika pano. Hazvingaite zvakanaka kuti tiungane nekuungana kwakadai. Zviri nani tipe rukudzo noruremekedzo kushoko raMwari. Varoma 13 na Timothy inoti munyengeterere hurumende kuti nyika yamunogara ive nerugare, munamate makasununguka. Vose pavanoronga zvino tikanyengetera, Mwari anoita kuti nyika yokwedu ive nerugare. Nyika ino haive nerugare nokuda kwemapolitician. Mwari anoti kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa vakanyengetera, nyangwe ndanga ndatuka nyika, nyangwe ndanga ndairova nedenda, ndichanzwa kunyengetera kwavo. Tinoda kuenda pamberi paMwari nenyika yeZimbabwe pamwe chete napresident ari kuitungamira. Kumuda nokusamuda Bhaibheri rinoti munyengeterere kuti nyika ive nerugare. Saka tinoda kuenda pamberi paMwari nenyika yeZimbabwe napresident Idi Mnangagwa, tivaise pamberi paMwari kuti nyika yedu ive nerugare. Vangani vanotenderana neni mangwanani anaya? Simudza maoko ako tinamate. Baba vedu vari kudenga, tinouya pamberi pedu nenyika yokwedu, nyika yeZimbabwe, napresident wamakatipa baba. Tinouya kwamuri, iyemi mutungamiri wechokwadi, muzita raJesu. Zano, zivo nouchenjeri, kugona nokukwanisa zvinobva kwamuri.
ministers baba vose vanotungamira nyika yeZimbabwe tinovaisa muruoko rwenyu. Hatikanganwe mapurisa, hatikanganwe army yeZimbabwe, hatikanganwe vesecurity baba, hatikanganwe manesi nematicha baba, hatikanganwe varapi madoctors. Tinoisa nyika yeZimbabwe muruoko rwenyu. Baba wenu, baba wenu, baba wenu, komborerai nyika yeZimbabwe, ropafadzai nyika yeZimbabwe. Nyika yeZimbabwe ngaibudirire, nyika yeZimbabwe ngaiitwe zvakanaka. Baba tinokutendai nenyika yedu. Hero mari iwanike, mari ibatike, zvinobva kwamuri. Tanamata, zita raJesu. Hallelujah. Amen. Let's give a clap of praise. Glory to you. Vavereka somo ra Mwari nyangwe kuna Jeremiah vakuenda kuBhabhironi. Mwari anoti nyengetererai nyika yamuri kuenda iwe yeBhabhironi, kuti muve neugaro hwakanaka munamate Mwari zvakasununguka. Nomuno munyika yeZimbabwe ngatirambei tichinyengeterera hurumende yedu inotiitira zvakanaka. Maashes vose vagere panze vashayiwa nzvimbo munogona kuvaisa pano pamberi paonutakuoro panapa. Ndisati ndatanga muparidza, imbai maita izvozvo vari panze muvaise panapa. Tirege kungowana vagere kudzimota vachikurukura variko. Mapurisa anotadza kuchengeta nokubata mbavha. Maashes nesecurity mutibatsirewo kuti vese vari panze vauya kuchechi vakwanise kupinda muno. Ndinoda kupa kutenda zvikuru through you Mr. Chairman. Musangano uno ndakaona Mwari. Ndinofunga vakauya vachida kunzwa kuti Mwari vari kuti kudii vakazvinzwa, nokuti Mwari akataura kuburikidza nemadzimai. Inini pachinhu zvangu ndakanga ndakabatira mwoyo mumaoko, nokuti kuita musangano wakadai seuno wohoisa vashumiri vausati wambonzwa vachishumira, unenge wakabatira mwoyo mumaoko. Ndakaisa vanamai mufundisi vatsva kuti vangoshumira, tirege kuramba tichingodzokorora. Ndakaona ruoko rwaMwari. Ngatitendei vanamai vakabata basa vakashumira. Ndoda kutendai vanamai mose makamira. Mwari wenyasha akuitirei zvakanaka. I'm not going to take much of your time. Shoko rakaparidzwa kare, ndaumirira pano kupa ngoni kuti tikurumbidze kudzokera kudzimba dzedu nokupa gwara rokufamba naro. Imi muchashumira nini chaizvimo panapa. Ndiri kuda kuverengerwa theme scripture yedu. Ndozoverengerwa vaHebheru 11 verse 1 to 3. Verenga zvako theme scripture yedu. Tichaverenga rugwaro kubva verse 6 kubva kuna vaEfeso vaKorose chapter 2 pavhesi ya 6. Naizvozvo sezvamakagamuchira Kristu Jesu Ishe, fambai mari mune midzi yenyu nokuvakwa kwenyu mari,
pakutenda sezvamakadzidziswa. Makasimbiswa pakutenda sezvamakadzidziswa. Muchinyanya kuvonga. Chiregera izvenyu vhese 8 hande kuvaHebheru. Hebrews chapter 11 verse 1 to 3. VaHebheru 11 kubvira pavhesi ya1. Zvino kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotaririra, umbowo hwezvinhu zvatisingaoni. Nokuti naiko vanhu vakare vakapupurirwa zvakanaka. Pa3. Nokutenda tinonzwisisa kuti nyika dzakanyatsorongedzerwa nenzwi raMwari. Naizvozvo zvinhu zvinoonekwa hazvina kuitwa nezvinhu zvinoonekwa. Ndatenda. Verse 3. Inoti, by faith we understand that the universe was created by the word of God, so that what is seen was not made out of things that are visible. This is not a King James version. I'm sure that one is a King James version. Through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made by things which do appear. Zvinhu zvatiri kuona hazvina kusikwa nezvinhu zvinoonekwa. Mwari vakasika zvese nezvinhu zvisingaonekwe. There is another scripture inoti, everything which is seen is temporal, but everything which is not seen is permanent. Hallelujah. Baba Nekutenda ine shoko renyu. Taverenga shoko renyu muzita reGwayana rakabayirwa. Ndinonyengetera nhasi mangwanani ano. Shoko renyu rinoti kana Jehovha asingavake vavaki vanovaka pasina. Neniwo ndamira Baba. Ndipeiwo nyasha dzamunopa vanotaura shoko renyu. Nguva shomanana iri kuteerera Baba, batai miromo yangu. Ndipeipo kutangira nekokugumira. Ndinonyengetera kuti pandinotaura shoko renyu vakasungwa vese vasunungurwe, vakatsikirirwa ngavaregedzwe, vanorwara ngavapore. Zodzai nzeve dzevaranda venyu nemwoyo yavo, kuti shoko rakutaurwa riwire pavhu rakanaka, ribereke zvibereko zvinoisa kuupenyu. Mufudzi wakanaka norasira upenyu mukake mumakwai ake, kurege kuwanikwa nemumwe chete anorasikirwa noupenyu, asi kuropafadza nokukomborera kwedenga kuzorore mukerekere muzita raJesu Kristu nzwedu. Hallelujah. Now, hama dzangu imi makamira panapa, inandikona kuimba zvangu, asi chandofarira kuimba neanointing, nokuti voice rikaenda risina anointing, it's just a noise. Nokuti Mwari akati nguva inouya nazvinayatovapo yekuti vanomunamata ngavamunamate mumweya nomusokwadi. Saka kuimba kwedu kukasava mumweya nomusokwadi, hatina zvatiri kuita. Nokuti vakawanda vari kuimba vachifadza vanhu asi ngazvive mumweya nomusokwadi. Mufudzi ndiye
Tatotanga izvozvo tarisa waugere naye. Handina kungoti mufundisi ndiye mufudzi wako here. Ndati mufudzi ndiani anondichengeta. Ndiri kukumbirawo kuti udayire moto wako namatonda kutanga kuparidza so. Mufudzi ndiye Jehovah remufudzi wangu. Hapana chandinoshaiwa. Shamwari, revesa zvichibva pamwoyo pako. Kutenda kunouya nokunzwa shoko raMwari. Jehovah ndiye mufudzi wangu. Hapana akamutsa. Shamwari, declare, mani, declare. Declare. Iti hapana chandinoshaiwa. Tichivimba naye. Handishaiwe murapi. Handishaiwe mari. Handishaiwe utano. Handishaiwe muchengeti. Handishaiwe murwiri. Jehovah! Be seated in the presence of the Lord. Thank you very much. Hallelujah. Ndatopedza kuparidza so. Jehovah kana ari mufudzi wako hapana chaunoshaiwa. Nhamo yako ndeyekuti kana uchida kufudzwa nevanhu, kana Jehovah ari mufudzi wako hapana akamara. Iwe ndinakidzwa neshoko rokuti hapana.
Hallelujah. Akomana ichindo chokwadi chiri pachena ichi. Hakuna imwe mharidzo inopfuura yakataurwa naDhavhidhi kuti hapana chandinoshayiwa ndichivimba naye. Dhavhidhi anga ane vavengi vakawanda kudarika vako iwe. Dhavhidhi anga ane vavengi vakawandisa vane simba kudarika vako iwe. Asi iye anoti hapana. Oh, come on, man. Do I have pastors here? Hapana. Oh my God, hallelujah. Hallelujah. Hey, church this way. Church here knows Apostolic Faith Mission. Kureva kuti rutendo rwevaapostoli vakafamba naJesu. Church yedu haifambe nokuona, inofamba nokutenda. Ndosaka itinze Apostolic Faith Mission. Imission yevanhu vanofamba nokutenda. Bhaibheri rinoti kana pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Nokuti Bhaibheri rinoti the just shall live by faith. Wakarurama wangu anorarama nokutenda, haararame nokuona. Vanhu vasingatende ndo vanopedzesera vakuba. That's right. Vanhu vasingatende ndo vanopedzesera vachihura. Nyangwa mukasatame nemazvinzwa. Kana uchida mota kana chii, tenda. Oh, come on, man. Hallelujah. The Jesus say, tenda. Mwari anokumutsira varume nevakadzi. Motikari ikavapo. Ndakapinda munguva yakaoma ndikanyorwa mumapepa. Ndikanyorwa papi kuti anofamba neRand Cruiser. Vamwe vake vasina. Aiwa, handisini ndiri kufamba neRand Cruiser. Ndakapuwa naMwari. Where is Baba Nyakazeya? Do I have him here? Sumuka ndinyare newe mvangeri wako. Handimbonyara newe. Uyakuno Nyakazeya. Uyakuno. Right, good. Uyakuno is the provincial administrator for Nongoga Gara. Kwete kwa urukusigarisa wako. Vira hapa, nasiko parita tese. Hallelujah. Okay. I want to teach you something. Is my elder neighbor. Let me close the Takateka Vice Chairman again. Dima Gaitega. It didn't take a move, corrected to Mota. And dinner? Right. Magaita said. Matia change. Mwezi wakafara shukuru. 1 year, tanga February, December, November, Chiyangwa yape. Chinotika sisi tichamire chakati rwadza ndokupenda yakati makaramba mari ndezidzosi. Mairamba kuti andidi mari kadende kuchechi. Saka ndazogara pafune evidence ndiko nechechesi. Vana vakazvikuru. Tikatenga titendei baba. Tikati motika iyi atitokuti ire inzwi the AFM Faith Alive Quest. So for that of years, must come out after 5 years, young Leo. Just like that. And ndinamutenga mota iyi vakarangana kwandisiri. Kundipa as a surprise. Maybe ndakufamba nayo vanhu vakuti ari norega kufamba wozambere nevanhu vandisurprise. Manyakozvizwa here. Handina kubvisa mari yangu kunotenga Land Cruiser. Ava vari pano ndeerega vacho. Muvhangeri wangu
vanetenga marendikuruza asi ndinofara nevanhu kana vakudaro. Thank you very much. Bless you. Hallelujah. Muri kubata nyembe ndiri kutaura. Handina zvangu zvinoteera zvega. Ndakupinda muvhangeri rangu. Theme script yakabva kuna vaKorosi. VaKorosi tsamba yakanyorwa naPaurosi ari muprison. Anzwa kuti kwapinda dzidziso dzenhema. Vamwe vakuti tangai madzingiswa kuti uve muKristu. VechiJudha vari kuti tangai machengeta Sabata. Mukaramba muchiinerenga. Paurosi haana kumbotsika kuvaKorosi. Akaparidza kuvaEfeso. VaKorosi it's 100 miles kubva muvaEfeso muEfesus. Kuenda kuKolosi it's 100 miles. Akabva muvaEfeso paiparidzwa naPaurosi ndiEpafrodite. Ndiye akaenda kunotanga sangano rokuvaKorosi. Aona nhamo yamuka ndobva akashanyira Paurosi kuprison kwanga ari kuvaRoma, achinova mutsanangurira zvakuitika kuvaKorosi. Ndokwakanyorwa naPaurosi kuti hei, fambai muine midzi muna Kristu. Makavakwa mukutenda kwenyu. Come on, man. Ivaine midzi munani. Makavakwa mukutenda kwenyu. I want to talk about faith. Hey, kanenge liza ikona kundi sora zandaita panapa. Right. Ruva Iruva, this must be fake. It's artificial. Nokuti rakasprewa blue kuno. Zvino Paurosi ari kuti kana muine midzi, kureva kuti blue unenge uchifanirwa kubva kumidzi. Haufanirwe kuita hwekusprewa. Are you getting what I'm saying? Ruva reblue rine rakasimwa naMwari. Midzi yaro rinoburitsa that blue color. Kwete yokuzospreya. Izvi ndezvakaita maKristu mazhinji. Vakasprewa chiKristu. Handisi kubva kumidzi. Bhaibheri riri kuti muine midzi. Hamusi kuzvinzwa ino. Bhaibheri riri kuti muine midzi muna Kristu. Kureva kuti zvibereko zvechiKristu, zvibereko zvokururama, zvinenge zvichibva kumudzi kuna Kristu. Hazvibve mukusprewa. Bvunzo ogere nekuti ndezvauri here izvi kana kuti waspreya. Now, kana muine midzi iri muna Kristu Jesu, kana muine midzi iri muna Kristu Jesu, kuvengana kunobvepi? Kusorana kunobvepi? That's right. MuKristu chaiye anotoshuvira kuti mumwe muKristu dai angafa. Ane midzi iri muna Kristu here. Kureva kuti pane vane midzi iri muna Satani ka? Nokuti Satani ndiye muurayi kubva pakutanga. Ameno kana muri kubata zvatirikuita. Ndati Satani ndiye chii? Kubva pai. Saka muKristu unoshuwira mumwe wako kubudirira. Iye nhasi muchibva pano munotonopabudirira chete. Unotopabudirira iwe. Nokuti ndakukutaurira nzira dzacho dzokunodii? Dzokunobudirira. Ndakuuya pana vaHebheru ndipedze maridzo yangu kozoswelelwe.
By Hebrews 11 verse 1 in note. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Now evidence means the assurance. Yes, zvisingaonekwe. Bhaibheri ndokubvaraenda pamberi richiti zvose zvatiri kuona zvakasikwa nezvisingaonekwi. Come on, man. Zvakasikwa nezvisingadii. Now, zvinonzi kutenda. Kana uchitenda zvinoonekwa hausi kutenda. Ukatenda kuti uchibva pano unodya sadza, that is not faith. Ukatenda kuti ndikabva pano ndichanogara mumba mangu, haisi faith iyoyo. Faith kutenda zvisingaonekwi. Kuti zvigovako ndokunonzi kutenda ikoko. Kuona munhu ari kufa nekensa, wotenda kuti kensa yapera, woturika maoko uchitenda munhu uye worarama, ndokunonzi kutenda ikoko. Are you with me? I want you to put verse number 3 of Hebrews 1 there. Now, I'm going to dwell there and over the bed. Through faith, we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made. Now, did I say, I want to borrow the words of another pastor, Akatie, on that scripture. It's a framing the invisible. It's what? Hello? Kuumba zvisingaonekwe. Pakarongwa zvandiri kutaura. Bhodhoro randakabata iri harina kutanga riri bhodhoro, rakaumbwa nemunhu mumusoro make. Ndokubva azoenda kunoriburitsa kakadai. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Pulpeti haina kutanga yakadai, yakaumbwa nemunhu pai. Harare West Province rega kuumba zvisina basa mumusoro mako. Yes. Thank you for that poor amen. Ndati Harare West Province musaumbe zvisina basa mumusoro mako. Umba zvinopa mhuri yako chikafu, zvinopa vana vako nhaka. Rega kurwisana nezvisingakupe nhaka. Tauro gerinaite mudhara tauro. Nyangwe asekuru vako, baba mudiki vako vachikunetsa, siyana navo. Rega kupa rufu kumba kwavo. Iwe umba zvakanaka zveupenyu hwako. Mari muri kuzama kutaura panapa. Regai kudzoserere Bhaibheri. Where are you, young man? Genesis 1 ka wamuwana. Rukuda Genesis 1. Verenga verse 6 not kudini. Genesis 1 verse 6. Mwari akati, nzvimbo ngaivepo pakati pemvura, iparadzanise mvura nemvura. And verse 9. Verse 9. Mwari akati, mvura iri pasi pedenga ngaiungane pamwe chete. Verse 11. Mwari akati,
Mwari akati. Nyika ngaimerese uswa nemiriwo inobereka mbeu. Verse 20. Vesi ya 20. Mwari akati. Mvura ngaizare nezvipenyu zvizhinji. Mumvura ngamuve nehove nezvesere. Neshiri dzibhururuke pamusoro penyika. Verse 24. Mavhesi ya 24. Mwari akati. Nyika ngaibereke zvipenyu zvina marudzi adzo. Nezvipfuwo. Nezvinokambaira nemhuka dzenyika. Verse 29. Mavhesi ya 29. Mwari akati. Tarirai, ndakupai miriwo yose inobereka mbeu. Verse 31. Mavhesi ya 31. Mwari akaona zvose zvaakaita. Onei zvakanaka kwazvo. Aiwa, mirai. Ose pataverenga iti Mwari aiti. Mumvura ngamuve nezvipenyu. Shiri ngadzibhururuke. Mwari akati, panyika ngapave nemhuka nezvinokambaira nezvese. Asi vhesi 31 yakuti Mwari akaona zvaakaita. Aiita here kana kuti aitaura? Iwe Mwari uyu haasi kutora ivhu achiumba mhuka. Ari kungoti ngakuve nezvipenyu, ngakuve nezvakati, ngakuve nezvakati, zvichivapo. Iwewe kumba kwako nhamo yese yauinayo. Zvino apa pavhesi 31 pati Mwari akaona zvaakaita, asi apa aitaura akanga asingaumbi, aingotaura. Vaefeso 5 vhesi 1 mhani iwe uri kunonokerei? Ndiyana kuti gara pasi. Vaefeso 5 pavhesi ya 1. Akaverenga. Naizvozvo ivai vateveri vaMwari savana vanodikanwa. Now, ishonai imwe English translation inoti, therefore be imitators of God. Teverai Mwari. Hamino kana muri kunzwa zvandiri kutaura panapa. Zvino kana mwasvika kumba kwako nokutenda, kutenda zvisingaoneke kuti zvavapo. Hamino kana muri kubata zvandiri kutaura panapa. Nokuti vaRoma inenge 4 here inoti Abrahamu akatenda Mwari kukanzi ndiko kururama. Nokuti vaidana zvisipo sezviripo. Come on, man. Unodana zvisipo. Mwari ari kudana hove dzisipo. Mumvura ngamuve nezvipenyu. Hove dzakasiyana siyana. Mudenga ngamubhururuke shiri. Ari kudana zvisipo se. Ndiri kuparidza here panapa. Pana kubata zvandiri kutaura here panapa. Zvino iwe kana wasvika kumba kwako nhasi, Bhaibheri rinoti wakarurama wangu achararama nokutenda. Unofanirwa kukopera Mwari. Ukapinda kumba mune nhamo, enda unoiti iwe nhamo. Pane wandasiya mumashure here ndimudzokere. Muneni here pano church. Now, if you read this Bible, ukariverenga Bhaibheri, vose vari kunzi madzibaba ekutenda vaitenda zvisingaitike kuti zvaitika. Hameno kuti Noah ivhesi 7 here. VaRoma 4 pavhesi ya 7. Aiwa, vaHebheru 11 vhesi 7. VaHebheru 11 pavhesi ya 7. Ikaka inoti kuti ivhesi 7 kana isiri vhesi 7 11 kurumidza. Nokutenda Noa wakati yanyemerwa pamusoro pezvinhu zvichigere kuonekwa. Zvichigere? Mvura yakanga isati yanaya panyika. Pakanga pasati pambodonha mvura. Nyika yaidiridzwa nedova. But Noah anonyeverwa zvinhu zvisina
kuoneka. Noa akatenda. Ndosaka ari pamadzibaba eku. Chibvunzo ugere naiwewo kuti unozvita Apostolic Faith unotenda zvipi? Basa rokurwisana, kuroverana kaapple handi kakandwa mundiro umwe. Vanhu venhamo vanonetsa mhari. Overega kundiseka. Hallelujah. Pana rubaterisa nokutaura panapa. Naudiwe Noa ari kunzi vakaareka kutanaya mvura. Chiberekerwa haana kuona mvura ichidonha kubva kudenga. Vanga kusina mvura. Nyika yaidiridzwa nedova. Iye kutanga kuvaka bhotsi. Areka inofamba mumvura yaasina kuona ichinaya. Ndosaka ndakuti ukatenda kuti uri kubuda muno uchinodya sadza hakusi kutenda. Tenda zvisingaonekwe. Ameno kana pana ari kubata zvakiri kutaura panapa. Tenda zvisiri kudii panapa. Abrahamu akanzi uri baba vendudzi zhinji. Sara aine 80 years. 89. Haachabereka. Iyo Abrahamu apera. Asi ari kutenda kuti ndichava baba marudzi. Anonzi verenga nyenyedzi. Verenga dzetsa repfungwa. Ndokuwanda kuchaita vana vako. Zvisina kumboonekwa ndezvaari kunzi tenda mazhinji. Kurudzi kwenu hakuna akamboita minista, hakuna akamboita kana gavhena, kana akatenga imba mutaundi hakuna. Iwe chitenda kuti kurudzi rwenu I am the breadwinner. Ndatichitenda kuti I am. But listen, breadwinner haipirwe anonyima. Mwari vanoziva kuti kunyekwa nyangwe ndikakupa upe vanhu. Tanga kugoverera zvawina zvezvo. What inini hamuna there. Wotanga kufamba sodo rinouya, wazvisaya rinouya, unoramba uchifamba nokutenda. Come on man. Unoramba uchifamba nokudii. Evangeli wangwa vakati Chiyangwa mukamutengera sikorokoro haafambe nayo. Murume anoda mota dzakakwirira nokuti anoenda kumaruzevha achiparidza. Vakati ndinoda kumutengera nyowani. Asi tirege kumutengera dzakasiyiwa nemajapanese. Ngatitsvagei brand new. Vakakwidza uyo muvhangeri uyo somuka. Ndiye akaenda kuDubai kunobhadhara keshi ikapinda mushipi ikadhiraivha ikauya ikasvika. Ndichibva kuEngland kwandikanga ndatumwa kunovharidza surprise baba. Ndakutobvisa mumapurasitiki. Are you hearing what I'm saying? Ndakutobvisa paizvo. Ndakufamba neRand Cruiser yangu, mwana womuroyi, muromo mumbunduni. Hallelujah. Hallelujah. Somebody diterere. Bhaibheri rangu rinoti wakarurama wangu achararama nokutenda. Haurarame nezvinoonekwa, haurarame nokukumbira. Unotenda kuti Mwari achandiitira. Vavaishamen, regai mheni murova mudanga. Asi makamboinzwawo tsumo yekuti yarova mudanga. Mufundisi, rega kutarisira vanhu ava kuti ndo vanokuchengeta. Tarisa kuna Mwari. Ukatarisa kuna Mwari
Mwari ndiye achataurira vanhu kwavo. Vanoti vakamupa vavhunduke mangwana. Nhamo yako ndeyekutarisa kuvanhu. Siyana nevanhu. Havasirivo vakamudana iwe. Havasirivo vakamutuma iwe. Wakatumwa naMwari. Kana washaya chokudya, kana washaya kana mari yekuendesa vana kuchikora, rega kumira papurupiti uchiparidza nhamo yako. Paridza Jesu mani. Akomana ndasindira kuparidza zvangu. Zvanzi naSatani. Uri kuzviziva kuti uri kuparidza kudai so. Maelection ari kuuya svondo rinouya. Ukavadaro vanhu havazokuvhotera. Haini zvokuvhoterwa nemunhu ndakasiya pasi kudhara. Isina akuparidzira kuenda mudenga. Kuparidzira mavhote evanhu. Kana rungano zvandiri kutaura. Taakuparidzira kuenda kupi? Hatitaparidzira zvepanyika panapa. Gadzanai zvigaro zvenyu pananai. Tisiyei naJesu. Tisiyei naJesu. NaJesu ndinovindwa. Hallelujah. Hallelujah. NaJesu ndinovindwa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, NaJesu ndinovindwa. Hallelujah. Hallelujah. NaJesu ndinovindwa. Oh, hallelujah. Hama yangu vimba naJesu. Hama yangu vimba naJesu. Iva wakavakika muna Jesu. Iva pakuvimba nevanhu. Usavimbe nemunhu. Hanzi midzi yako ive nemarutsu muvhu. Zuva rikapisa, taproot inoenda pasi. Kunonwa mvura. Muti hauome nokuti une midzi. Iva ine midzi muna Kristu Jesu. Nyangwe zvikaoma haushaiwe. Nyangwe zvikarwadza. Oh my God, my God, my God, my God. Are you with me? Are you with me? Ndingadaenda kuparidzirai. Mune nguva neni here nembokutaurirai. Mune nguva imi. Garai pasi ndikutaurirai. Oh my God, hallelujah. Father, zvandiri kureva pana. VaEfeso 5 verse 11 iwe kurumbidza kuikanda kuti, and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather reprove them. Pana rikuvatendiri kutaura. Rather, regai kuyanana nemabasa erima asine zvibereko, asi zviri nani kuti murayire. muarayire mabasa acho. Mabasa enyika ino haana zvibereko. Asi vanotenda vakaisa midzi muna Kristu. I can tell you more than 20 scriptures. Kuna Isaya, kuna scripture inoti makafanana nemuti wakasimwa pahova dzemvura, unobereka michero nenguva yayo. Regai ndikupei yamunoziva vapisa vemahwani. The blessed man is like a tree planted by the riverside. Uri pedyo nemvura, you are planted. Asi kana usina kuplantwa pedyo nemvura, unofananidzwa nani, nokuti ndikasakombeya unosara usina pauri. Beta ndikombeye, ndokombeya zvangu.
indina samanyika kusangana kwangu manyakaseya hanzi vamwe vainyora samanisheni mumwari kukopa ndokubva nzuri kukopa iwe zvakati handisi kukopa ini ndiri kukombeya. Oh, hallelujah. Ndoverenga zvamberi zvokukombeya vasiri muna Kristu Jesu, vasina minziri muna Kristu Jesu. Wamuona Deuteronomio? Ndakandifunga kuti unoziya kare kaiwe inga wagara neni ndikambotaura zvandataura unoziya kwazvinowanika mbani. Deuteronomio 28 verse 23. Deuteronomio 28 verse 23. And thy heaven that is over thy head shall be brass. Denga rako riri pamusoro pako richaita sendarira. And the earth that is under thee shall be iron. Nenyika iri pasi pako sendare. Munhu asina faith, asina minziri muna Kristu, denga rake isimbi. Amen. Nyika yaanorima yakaita sendare. Sei sendare. Can I tell you? Nyika yakaoma isiyo mukristu. Can I prove my statement? Can I prove? Are you with me? Matthew 12 verse 43. Jesus are not here when the unclean spirit is gone out of a man. He walketh through dry places, seeking rest and finding none. Zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu unopota panzvimbo dzisina mvura Zvakaoma. uchitsvaka zororo uchirishayiwa. Teerera, chii chinogara kunyika dzakaoma dzisina mvura? Ndati chii chinogara kunyika yakaoma isina mvura? Vaya vakangonamata midzimu. Usanyemere kuti wakangoti gara uri mukristu iwe. Wainzwa mudzimu uchibuda uchiti nyota ndipe mvura ndimwe. Ndiri kubva kwakaoma. Even ukaburitsa dzimona unonzwa richitema kuti ndoenda kupi? Kwavanogara kunyika kwakaoma kusina mvura. Bvunza ugere nei kuti nhamo yako yauinayo iyi unogara kunyika kupi iwewe? Are you with me? Ndofamba nemi here ndichiqualifya. Ndofamba nemi here ndichiqualifya statement yangu. Can I qualify? Handei kuna mapisarema akashamwari. Unoiziva here? Mapisarema 68 verse 6. Kana waiwana ningafare inoti God setteth the solitary in families. He bringeth out those which are bound with chains. But the rebellious dwell in a dry land. Vakanga vari voga, Mwari unovagarisa pamuri. Anomunisira vasungwa kumufaro. Yes. Asi vanomumukira vanogara panyika yakaoma. Vanogara munyika yakaoma ndanani? Vasina midzi muna Kristu Jesu. Shamwari ramba sei ndaverekesa magwara aya haaparidzwe manhingi muchechi wayaya. Kunongovabata mota yako bata izvi. Amen. Ndaverengera kuti ukombee vane midzi muna Kristu nevasina. Ameno kana mabata zvandiri kutaura. Vanei vasina. Zvineiwe chibvunzo ugere kuti uri munyika ipi yakaoma kana kuti wakasimwa pahova dzemvura. Now, chandiri kuda kuti tiite, handisi kungonakidzwa nokutaurirai. Ndiri kuda kuti vese vari munyika yakaoma nhasi pamusangano uno, Mwari vakunzwirei tsitsi, Mwari vashandure mamiriro ezviro,
Mwari vasati Mwari vakugondere iwewe vakubvise munyika yemadhimoni vakuise munyika usimwe pedyo nehova dzemvura unobereka zvibereko zvawo. Waiona here mapisa remahwani nhasi unochiona mupara. Verenga verse 2 here. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. Now, verse 4. But the ungodly are not so, but are like the chaff which the wind driveth away. Vakaipa havana kudaro, asi vakafanana nehundi inopepereswa nemhepo. Nozwa kana une mudzuri muna Kristu Jesu. Kana une mudzuri muna Kristu Jesu. Ngakuye mhepo dzemarudzi nemarudzi. Amen. Unosara wakamira. Yes. Unosara wakamira. One day ndakafonerwa. Ndiri kutotarisa paTV, takarara idzo TV dzomubhedroom dzedu. Ndanga ndaisirwa nomumwe mutendi wangu. Saka ndiri kuona nditonzwa kuti sangano rese raenda namufundisi. Ndakati amai sangano raenda, ndabuda ndapinda mushawa ndapfeka. Ndakumhanyira kusangano riye kuBelvedere kuti washanga aenda nesangano. Ndepandakasvika overseer wanzwa kuti mufundisi aenda nei. Handisisina sangano muBelvedere. Ndapinda muBelvedere ndamira kuona masara vanhu 6. Mumwe akanga ari mundimasi yambiri uri kuviri. Where are you going? Uyo akanga ndakamona agere pacheya ipapo amunduru ndamona naamunduru ndova ndakaparidzira zuva iroro 6. Vamwe vatakugondechakukuri. Hallelujah. Vatakuka vaenda ndakufonera nyama dzeya administrator ndakati akusina sangano kuzokati baba mati vaenda vese ndakati ndasara nesikisi. Saka ndakadzoka kuzotora mvura nokutanga nepastor wangu kusangana kufeima vanhu. Ndakati chienda unotanga. But I congratulate you, young man. I congratulate you, young man. I congratulate you. Pani sangano, pani chef. Bisema kufarasa kwa mekatu mkundi wae. Le sangano. Wajibu mkundi wewe number 1. Mkundi wewe number 1. Ili ndio tunapita na mchechi ndakati kusati mungu. Iti Jesu will be number 1. Amen. Jesu will be number 1. Iwe vaenda vese kwakazara madzimai 4, 5. Ndokubva vauya kuofisi zvakati tipei mufundisi tiri 5. Isu hatiendi nemhepo. Madzimai 5 pasangano rese rine varume vakuru. Nevarume vakuru vaenda nemhepo. Why did it be? No, Bana, we are Bana Gata competent for Royal and Mama, Smuga. Anda graduate, no, Bana Gata, Prophet Dana Baba. That is for a Bana, I know. And Baba, that he tastes some out for a man. Shokora da bata mandira kandi fututara kandi seso moto.
vakadzi 5. Aramuvasimuka mbana anga asadaro rakarika komana mbana kamira iyeyo sangano randikanomuparatidza ranga risina stendi yechechi for the past 30 years. Asvika nevakadzi 5 ivavo akawana stendi yechechi gore rakapera. Iraimombera maoko akavaka chechi yakakura zvokuti mukaisa mutambo muchechi yacho dzimwe chechi dzomutambo madzipindirane nechechi yakavakwa kudziva rasekwa. Ndiri kuona ivhura masvondo 2 ari kutevera musi wa7 July. Ndiri kukukoka imese tiende ikoko. Mhepo iyi yakaenda iye nanhasi ichiri pasi pemuti. Ndiri kuti ivaine midzi muna Kristu Jesu. Pana ari kubata here zvandiri kutaura panapa. Ndati ivaine midzi. Nyangwe mese mukanzi mabuda AFM muchandisiya ndakamira panapa. Haini muchandisiya ndakamira pano. Handipinde chechine zita remunhu. Handati handiende kuchechine zita remunhu. Ndicharamba ndiri muAFM. Pane vafundisiwo here vanemira neni kuti ticharamba tiri muAFM. Asi mukandimuone kana aripo panapa. Vane mhepo endai nemhepo dzenyu. Asi isu ticharamba takamira muna Kristu Jesu. Haleluya! Semukautarise mumwe kuti vane mhepo endai. Ndapedza ngatigare pasi. Hallelujah. Hallelujah. What deputy chairman, what secretary, we are not playing games here. That's right. Maona mai wangu wachimira pano wachiti uyai. Vamwe vanga vachitonyomba vachiseka. Hatisi kuvaka musha wapachiyangwa. That's right. Tiri kuvaka musha wenhaka. Vana venyu nevazukuru venyu vachasara vachipinda panapa. Isu taenda. Oh, hallelujah. The just shall live. Haurarame nezvinoonekwa. Zvose zvatiri kuona izvi zvakasikwa nezvisingaonekwi. Zvose zvatiri kupambira izvi, ukaverenga Abrahamu anonzi akafamba achitsvaga guta risina kuvakwa nemaoko emunhu. Whose builder is God. Akafa achigara mumatende ari kuda kuona guta iroro. Baba kunaka, hatina chimwe chatiri kutsvaga panyika pano. Pane guta. Pana ari kubata here zvandiri kutaura panapa. The just shall live. Can you repeat that? The just shall live. Faith. Hakusi kutenda kuti ndoda kunotenga mota yangu ndichadya sadza nehuku manheru. Haisi faith. Faith tenda zvisingaoneke kuti zvavapo ugova nazvo. Vangani vari kurangarira takapita tenda. Ndichitaura kuti next quarter ndichada tende pano. Tinenge tamuconference yedu. Ndakunotsvaga vanovaka, vamwe vakandinyomba. Ari kuvaka chibuilding chisingaite. Iwenda unovaka chako chinoita. Hallelujah. Hallelujah. Somebody, we are here demonstrates kuti wakadanwa naMwari and show forth kutenda kwako. The just shall live by. Without faith it is impossible to please God. Amen. For he that cometh to God must believe that God is there,
And he is a rewarder of them that diligently seek him. Our God is a rewarder. God must reward you of your faith. We are looking for a transformation. You are going to be a breadwinner for the whole family. Chimbodaira Samaria utingaziwe kwandiri Samaria baba. Ziri kuzova mauri. Ziri kuzova mauri. Dati ziri kuzova mauri. Ramba zivere. Ramba kusupika. Kona vana vachidhakwa. Vana vachiputa mbanze. Iwe namata nokutenda. Mwari andina kubereka zvidhakwa. Handina kubereka vasipi vepanze. Kana muri amai muti here ndibikire zvidhakwa ini. Uchiri pambira sadza so. Rakbata richimona wamukanda uku kuti Mwari anoridya rambiri. Ndakurimona otora uku kuti muzita rababa. Otora uku mendere mwanakomana. Otora uku mendere meyamushende. Orimona. Oti anoridya ini. Waakanwa awape. Ukazviita nokutenda unoona mhuri ichidzoka. Kana zvandikutaura panapa. Pane vamwe vafundisi vanotenda kuti inzwa akasapinda chechi 1 Sunday chaiyo. Chokwadi tinofa nenzara kana mari haiwanike yekuteerera mwedzi iwoyo. Isu tavhara sangano rese riri panisi. Mangwana mumande nefaith. Madonhero anoita mari ikoko. Anokunda yako iwe wakatinda. Wakarambidza vatendi kuzonzwa vhangeri reguta. Kuvasiya vachiparidzwa nomuparidzwa kwanokupa mari mazai. Amen. Vananga handisi kutaura sapastor wechechi, ndiri kutaura saleader weprovince. Nyange ukasatameni wazvinzwa. Hatimbofa tashaya mari. Jehovha ndiye mufudzi wangu. Hapana chandinoshaya ndichivimba naye. Hapana chandinoshaya ndichivimba naye. Takavaka chechi iyo. Hatina musangano watikamborega kuuya kuconference every day. Taivhara uko tichivaka. Kudzokera Monday. Mwari akumira mari. One day zviri kuti simende yapera. Ona zirori rine 600 pocket rasika. Apo tiri kubva kumusangano tanga takavhara chechi. Tauya kukota. Uko tiri kuvaka chechi. Apo tadzoka Monday simende yapera. Bhiridha wangu ndouyo simuka moyo contractor ndiye avaka conference ino ndiye akavaka chechi. Ndamira pane one day wakashaya bhegi resimende. Kana akanga asati akunamata. Zuva ratabvura chechi achiti ndapedza basa makii aya achibva atendeuka nanhasi amupostori akapanda. Nanhasi amupostori akapanda. Next Monday kuona zirori wayo. Ko yabva kupi simende iyi. Hanzi pane mumwe munhu ati handidi kuzika nesimende iyi. Hapana chandoshayiwa. Ndichivimba naye. Mose chimboti hapana chandoshayiwa. Ndichivimba naye. Chechi yedu inonzi Apostolic Faith Mission. Tinorarama nokutenda. Tinofamba nokutenda. Tinoona nokutenda. Pana kubata zvandiri kutaura. Ipo pano amai Chiyangwa vanga vachitoona kuti mese muno mazara matiles. Changosara madhoo aya chete. Tiri kuapedza. Manje. Everything is going to be. Contractor wedu akasiyira basa padzira.
apa hapana mbariro fanike iyo neiyo yokupedza pakati apa hapana apo hapana ende mbariro idzodzo dziri kudiwa ende hatina kuisa aukusheni umu kuitira saundi nehiti zvose izvozvo apo panoda mathickened glass akakodzwa anoiswa uko kuitira kuti laiti rirambe richipinda zvose izvozvo zviri kuda 10,000 ende handisi kana kungoshaya hope hapana chatinoshaiwa tichivimba naye ndati hapana unoziva ndamira pano ndichitaura kuti hapana chatinoshayiwa ndichivimba naye ende mwari wandinonamata namweya mutsvene haambofanyadzisa muranda wake ende muchaona zvese zvatova kutapedza. Haleluya. Gore randinenge ndaritaya handicheme kana kushaya hope kuti ndakatungamira vanhu ndikavasiya pamhepo. Ndinodziwana kuti ndakavasiya ndavavakira, ndakasiya ndapedza basa, ndakasiya ndavaitira, handina kuvasiya vari mumhepo. Sangano ndakasiya ndarivakira. Shamwari, siyana nokuti wapirwa sangano unopedza 10 years uri muchijarata. Ndapedza. Blue ndemizere. Dati blue ndemizere. Esutoda zvemidzi. Tauro kerine Kristo wawinaye. Tichi Kristo chefeki. Toda vasi Kristo nechokwadi. Vanofamba nokutenda. Pana rubata here zvandiri kutaura. Vanofamba nei? Yes. Vafana muri kutikomborera. I'm proud of you. I'm proud of you. Mwoyo wangu unokomborerwa nezvamuri kuita. Asi rambai makazvininipisa. Musaite sevamwe vana vanoti Mwari akavapa chipo chokuimba. Havachada kuimba kana paconference. Vanoda kutozoimba vahaiwa. Amen. Kuhaiwa kuri kuimbira Mwari wako akakupa chipo. Obvo vana vatakarera muno vakosha zvokuti kana muchitondida itaisei gara nechipo chakuenda unoimbira zvidhakwa. Isu tichaimba hosanawo kudenga ndoimba nezira umwana watabe pana rikumvuyeresa ndiri kutaura vanhu tichaimba Mwari muri zuva redu iwawo uchiimba enda atimbokunamata futi nemari yako gara nayo. Amen. Muchaona kuti Mwari hatiropafadzeni nokuti tinovimba naJehovha. Ndati nokuti tinovimba. Vafundisi vanoti I conclude. Maloya anoti I rest my case. Handina kupedza nangopa introduction. Nyaya yokutenda iyi ndichanoipedzera kuFaith Life namusosoro. Ndokwandichange ndichitaura. Asi iwewe na ndikuda kutaura kuti nhasi pazvipo zvose zvinopirwa naMwari pane mumwe handichaziva kuti iri kunani naiwe sasa yomurume uye akashedzera akauya nemunhu kuna Jesu akati nguva zhinji zvinomuwisira moto pamwe tambouya naye kuvadzidzi venyu vatadza kuburitsa zvakanzi kana muchitenda zvose zvinogona kuitika kwamuri. Saka ndinotenda batsirai musatenda pa. Ameno kutaireva chii baba? Ndinotenda asi saka kurema kuti aitenda here. Akati batsirai
kusatenda kwangu. Right now ndiri kuda munhu azere nokutenda. Ndozoda munhu anoti baba ndiri muEFM zvangu but kutenda chaiko hangu. Ndogara ndichikupai illustration yemumwe murungu ainzi Smith Wigglesworth, ne? Wigglesworth, ainzi first name Smith Wigglesworth wokuEngland. Hakuna akatanga achiita mashura seaSmith Wigglesworth. Aiva nehasha. Pose paitika munana aipedzesera kuda kurohwa nevanhu. Mwari otozomurwira otopedzesera waita shura racho. Akavigirwa munhu akafa ari mukofini. Murume yeye ndemurume wokutenda. Teererai, ndati kutenda zvisingaoneke kuti zvii. Enda unotenga bhuku raSmith Wigglesworth. Zvakanzi mumisei iye munhu uye wakafa. Chitunha chevaridzi chiburitsa mukofini kune chimisa nemadziro. Wigglesworth osvika yati, in the name of Jesus, be alive, live. Achitaurira chitunha ndokutaurira vakamubata vaya kuti muregerei, live. Vachiregera chitunha chiende bhurugwaja, hachina kumuka. Vanhu vatanga kutaura. Saka mumisei futi. Uri kuona munhu anokutenda haaite give up. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Hanzi mumisei futi. Ndokubva vamumisa zvakanzi iwe ndambokurayira. Yesu ndambokurayira, muka! Muregerei! Kumuregera bhurugwadha haana kumuka, vanhu vamira. Zvakanzi no. Vamuka varungu muEngland. Ndokubva zvanzi mumisei. Munhu anokutenda vanhu vanofunga kuti dzakacha. Kana kubata zvandiri kutaura panapa. Amiswa kechitatu. Zvakanzi iwe ndambokuudza kekutanga muzita raBaba. Ndikakuudza kechipiri muzita reMwanakomana. Iye zvino ndakukuudza kechitatu neromo yangu tsvene. Rarama! Munhu uye ndokubva ararama. Amuka. Mukaverenga zvanaSmith Wigglesworth, nyatsoverenga bhuku reminana yake, unonyatsokuona chinonzi kutenda kunoyedzwa. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Uchitenda kudai hapana chauri kuona. Uchitenda kudai hapana chauri kuona. Ramba wakamira. Uchiti come what may. Handisi kuzodzokera shure ndicharamba ndichitenda chete. Shadrach, Meshach naAbednego vakanzi mavune here iwe Shadrach, Meshach naAbednego. We are giving you chance for the last time. That we must say, mambo chaiye ataura. Regaini mbopa mfananidzo na the first president wa Mugabe. Sei ndashandisa va Mugabe vaityisa. Kana wakambosvika pedyo navo wavhoresa chete nokutaura navo. Ini ndakazviita bati ndakanyatsonzwa kuti ya ndasvika. But chandiri kutaura ndechiti wokushedza wokutaurira kuti mavune iye pachake. Iye zvino haana kuti ndakuuraya. Ngoma dzakuridzwa. Nyika yese yakatarisa imi. Mukasapfugama mumoto. Kuyedzwa kwako. Wapirwa chansi chokuti chiramba zvako Mwari. Muri kubata zvandiri kutaura? Ngoma dziya dzatanga kuridzwa Shadrach, Meshach naAbednego kana. Zvakanzi Shadrach, Meshach
We are not careful to answer thee in this matter. Kurwirwa kana kusarwirwa. Hatina mate chifanane chedu. Kurwirwa kana kusarwirwa. I'm not going to bow down. So kanzwedzerai moto 7 times. Wakawedzerwa vakakandwa vakaonekwa vasina kutsva vachifamba. Ndati kutenda kunoyedzwa. Ndichazopfuurira pamberi kuti unosimbisa kutenda kwako sei. Nyangwe waedzwa, nyangwe wadi, unoramba wakamira. Ndiri kukumbirisa zvikuru kune wese ari kundinzwa nhasi kuti iwewe zvimwe zvauri kuita chokwadi hausi kurarama nokutenda. Ndiri kukumbira nhasi nezita raJesu. Ngatisimukei timire netsoka dzedu. The just shall live. Mune chimbo chinotaura kutenda iwe. Chinoti kudini?